Yesu ndi shamwari wedu, mtakuriwe zvitadzo, isu tinokomborerwa, unonzwa minamato. Tashaya runyararo, tinorwadzwa mumwoyo, kuti tisabvumira zvose kuna Jesuyo, kuti isu tinoyedzwa zvimwe zvetatambudzwa, tisarasa rudaviro, namata kuna Jesu. Ndiye shamwari wedu, kokutakura dambudzo, unonzwa kutadza kwedu, vumira kuna Jesu, kuti tashaya masimba, taneta nemitoro, muponesi mubatsiri, vumira kuna Jesu. Vashamwari vakushora, namata kuna Jesu. Iye unokutambira, kumbira kuna Jesu, kuti tashaya masimba, taneta nemitoro, muponesi mubatsiri, vumira kuna Jesu. Vashamwari vakushora, namata kuna Jesu. Iye unokutambira, kumbira kuna Jesu. Tokwasai vana vaMwari muzita raJesu Kristu. Toda kutenda Mwari neupenyu nekuchengetedzwa. Tamutswazve makuseni erimwe zuva, tapuwa zvakare mukana wekuti tigone kunzwa Mwari achitaura kwatiri makuseni ano, uyewo zvakare isu tichiwanawo mukanazve wekumurumbidza nekumunamata. Tiri kutarisa bhuku ramabasa avapostori. Tanga tichitarisa pachapter 2 vhesi ya41 kusvika pavhesi ya47, ndomavhesi atichanga tichitarisa mukati mevhiki rino rose. Dingindira racho guru kutanga nhasi rinenge richiti iro the Church of the Apostles, sangano ravaapostori. Asi nhasi zvatichataura nhasi maminitsi mashoma akatitarisa, musoro wacho wenyaya unoti the Apostles Doctrine, dzidziso yevaapostori. Regai ndiverenge kuna mabasa evapostori chapter 2 verse 41 ndichidzika. Then those who gladly received his word were baptized, and that day about 3,000 souls were added to them, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in the breaking of bread and in prayers. Then fear came upon every soul, and many wonders and signs were done through the apostles. Now all who believed were together and had all things in common, and sold their possessions and goods, and divided them among all as anyone had need.
So continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house, they ate their food with gladness and simplicity of heart, praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily those who were being saved. May God bless the reading of his word. The apostles' doctrine, verse 42. Verse 41 ndiyo tichapedzisira nayo pazuva rekupedzisira. Iri kuti then those who gladly received his word were baptized, and that day about 3,000 souls were added. Ndiyo tichaisa kwekupedzisira kunyange iri pekutanga. But nhasi tiri paverse 42 namangwana tenge tiri paverse 42. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine. Vakaenderera mberi nekushingaira mudzidziso yevaapostoli. Regai ndikasike ndataura kuti bhaibheri zvikuru sei kuNew Testament pane nzvimbo dzingaite 3 kana 4 dzarinotaura about doctrine, richispecifya kuti whose doctrine. Mukaenda kuna 1 Timothy chapter 4 verse 1, bhaibheri rinoti iro, the Spirit speaks expressly that in the last days some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils or doctrines of demons. Mweya unotaura pachena kuti namazuva ekupedzisira vamwe vachatsauka pakutenda vachiteera mweya inonyengera nedzidziso dzemweya yetsvina. Saka kune inonzi nebhaibheri doctrine of demons, idzidziso asi inenge iri yemadhimoni. Matthew chapter 16 verse 12, then they understood that he did not tell them to beware of the leaven of bread, but of the doctrine of the Pharisees and the Sadducees. Zvanzi Jesu aitaura nezvembiriso akati ngwarirai mbiriso yevaFarisi. Zvanzi vanhu vakanzwisa kuti akanga asiri kutaura mbiriso seyeast ingaiswe muchingwa, asi akanga achitaura nezvedzidziso yavaFarisi navaSadduce. Saka kune doctrine of the Pharisees and the Sadducees. Mark chapter 1 verse 22, and they were astonished at his doctrine, because he taught them as one who had authority and not as the scribes. Zvanzi Jesu akati apedza kudzidzisa, vanhu vakakatyamadzwa zvikuru nedzidziso yake, nekuti aidzidzisa semunhu ane simba kwete sezvaiita vanyori. Acts chapter 5 verse 27 to 28 inoisawo zvakare pachena kuti kune the doctrine of the apostles, which is the doctrine of Christ. Mukaiverenga verse 27, and when they had brought them, they sat before the council, and the high priest asked them. Vari kutaurwa apa ndavana Peter vakanga vasungirwa nyaya yekuti vakanga vachiparidza Jesu Kristu, vakaiswa mutirongo, ngirozi ikauya ikavaburitsa mutirongo, vachingobuda vakatanga zvekudzidzisa, chaunga chikauya chichiteerera. Tikanzi vanhu vachibva vanzwa vanomhangara kuti varume vama makasunga nezuro vakutodzidzisa futi vanhu panzapo. Ndo vari kunzi vakanowatorazve, and they placed them before the council. And the high priest asked them, verse 28, saying, did we not strictly command you not to teach in this name? Kurova muzita raJesu Kristu. And look, you have filled Jerusalem with your doctrine and intend to bring this man's blood on us. Kurova kuti dzidziso yaidzidziswa navaapostoli, dzidziso yakanga ichidzidziswa navana Peter, yaidzidziswa navana James navana John, yaidzidziswa navana Bartholomew navana the apostle Paul, it was the doctrine of Jesus Christ. Vaitaura nezvaJesu Kristu. Saka dzidziso iri kunzi kuna Mark, vanhu vakashamiswa nekuti aidzidzisa semunhu ane simba. They were amazed at his doctrine because he taught like one who had authority. That was the same doctrine which Peter was proclaiming. That was the same doctrine which Judas was proclaiming. That was the same doctrine which Bartholomew was proclaiming. It was the same doctrine which Andrew was teaching. Saka panapa vakuru vakanga vatotsamwa, takakuudzai regai kudzidzisa zviri maererano nemurume uyu anonzi Jesu Kristu. So the doctrine of the apostles was not a new doctrine. The doctrine of the apostles was the doctrine of Jesus Christ. Saka zvatinoda kutarisa isusu nezvekuti nhasi uno sezvo bhaibheri rati mumazuva ekupedzisira
vanhu vachatsauka pakutenda vachiteerera mweya inonyengera nedzidziso dzemweya yetsvina. It is very crucial therefore kuti kana tichitenda kuti tiri kurarama mazuva ekupedzisira, are we following the doctrine of Jesus Christ, which is the doctrine of the apostles, or we are following the doctrine of demons? Madhimoni achasimukawo nedzidziso yawo yekuti atsautse vazhinji. Regai ndibva ndataura zvakare ndichiti kunongori nemadoctrine 6 chete. Dzidziso dzinongori nhanhatu. Nyasondibatisai zvakanaka. Kana tichitaura about doctrines, we are not talking about fundamental beliefs. Fundamental beliefs anobva pasi pemadoctrines. Saka muchaona kuti chitendero chega chega chine zvachinotenda, but madoctrine dzinonzi dzidziso, especially takanangana nedzidziso yaKristu kana kuti dzidziso yevaapostoli, they are 6. Maumbrellas acho is 6. Ndio anozotubuka tumwe twese twamunozonzwa twakawanda. The first doctrine pa6 doctrines idzodzo, which was the doctrine of the apostles, has to do with the Godhead. It is the doctrine of God. Idzidziso yekuti vanhu vazive wavari kunamata. Hazvina zvazvinoreva kuti nditi ndinonamata but ndisingazivi chandiri kunamata. Hazvina zvazvinoreva kuti nditi ndiri mutendi but ndisinganzwisisi kuti ndiri kutenda chinyi. Ndokusaka vadzidzi vakakoshesa kutora dzidziso iyi nekuidzidzisa vanhu. Ndokusaka nanhasi zvakanyorwawo mumagwaro zvichiitirwa nesuwo vari kurarama mazuva ekupedzisira. John chapter 1 verse 1, pakutanga shoko rakanga riripo, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Zvese zvakasikwa kuburikidza naro. Verse 14, shoko rakazoshanduka rikava nyama, tikaona kubwinya kwake sekuwakaberekwa mumwe mwanakomana waMwari. Saka panapa vadzidzi naJesu Kristu pache zvake vaitenda kuti shoko ari Jesu Kristu akazoshanduka akava nyama akatora chimiro chedu aivako kubva pakutanga. Saka zvakakosha kuti tinzwisise kuti kana takutaura zvaJesu Kristu, we are talking about someone who has existed from eternity past. We are talking about someone who has always been in existence with God. Tiri kutaura nezvemunhu asina paanotangira, aivapo kubva kare. Vanzi akanga ari kuna Mwari, ari Mwari zvakare. It is very important and it has to be clearly stated that Jesus Christ, kana tichitaura nezve doctrine of God, Jesus Christ is God. Ndoziva kuti kwaane dzidziso dziri kufamba mhepo dzakuramba kuti Jesu Kristu haazi Mwari asi mwana akaberekwawo sezvatongoitwawo nesusu. Muchenjere dzidziso dzemweya yetsvina. 1 Timothy chapter 3 verse 16 inoti iyo, without controversy, great is the mystery of godliness, that God was manifest in flesh, seen by the angels, preached among the Gentiles, believed in the world, taken up to glory. Without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifested in flesh. Saka dzidziso inoramba kuti akauya panyama haazi Mwari, idzidziso yemweya yetsvina. It's a doctrine of demons. Any teaching inoti Jesu haazi Mwari nekuti akazvarwa, it's a doctrine of demons. Without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in flesh. Mukaerenga Isaiah chapter 9 verse 6, unto us a child is born, unto us a child is given, his name shall be called Wonderful, Mighty God, Counselor, Everlasting Father, Prince of Peace. Kana ari everlasting, hana mavambo, hana magumo. Any doctrine which teaches that Christ has a beginning is a doctrine of demons. Acts chapter 20 verse 28, tiri kuronda dzidziso yavaapostoli in the consciousness of thought yekuti iyo tiri kuyambirwa naTimothy namazuva ekupedzisira
some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. Acts chapter 20 verse 28, kana pari chine vane kupokana kuti Jesu ndimwari. Therefore take heed to yourselves and to all the flock, among which the Holy Spirit has made you overseers, to shepherd the church of God, which he purchased with his own blood. Pataurwa zvinhu zvakakosha panapa. Chenjererai chaizvo kuti imimi machengetedza hwai dzamwari. Idzo mweya mutsvene akakuitai vatariri pamusoro padzo. Saka akatotituma kuva vatariri vemakwai amwari ndimweya mutsvene. Zvikanzi to shepherd the church of God, kuti mufudze sangano ramwari, which he purchased with his own blood. Iro mwari akatenga iye amene neropa rake. Saka iwewe kana uchiramba kuti Jesu hasi mwari, uri kuramba kuti Jesu hasi ane ropa rakadeuka pamuchinjikwa. Because Paul arikuisa pachena, the church of God, which God purchased with his own blood. Ukabvunzwa kuti ndiani akatenga sangano, woramba kuti haazi Jesu kana kuti woti haazi mwari, zvinoreva kuti dzidziso yako it's a doctrine of demons. Saka tina mweya mutsvene akatipa simba rekuti tive vatariri pamusoro pemakwai amwari. Tina Jesu Kristu atonzi mwari panapa. Hanzi it is the church of God which he purchased with his own blood. So Jesus Christ is God, and his name shall be called Mighty God. His name shall be called Everlasting Father. His name shall be called Counselor. His name shall be called Prince of Peace. Any doctrine which goes contrary to this, regardless of how learned it might sound to the ear, it is a doctrine of demons. Vadzidzi vaKristu havana kubvira vakambodzidzisa kuti Jesu haasi mwari. Paul did not teach that Christ is not God. Vese vakawirirana pane izvozvo. The second doctrine is the doctrine of men. Iwe neni, Bhaibheri nevaapostoli vanotenda ivo kuti we were created in the image of God. Kana zvinhu takasikwa mufananidzo waMwari, kureva kuti takasikwa takafanana naMwari pachimiro zvese nepapfungwa neunhu. Takafanana naMwari, mafungiro anga akaperera, unhu hwanga huri straight. Chivi chakazouya, munhu akadonha, ndokutadza. He decided to obey the voice of the enemy. Pakanzi naSatani, aiwa Mwari akakunyeperai hamufi. Munhu akadecide kutenda izvozvo. Mwari anga ati munofa. Zviro kwazvo pachapter 2 verse 17. Kureva kuti pa the doctrine of men, besides kuti takasikwa mumufananidzo waMwari, tinodzidzawo zvakare kuti takasikwa tiri mortal, mortal. Dzidziso inoti munhu haafi, idzidziso yemadhimoni. Teererai vanhu vaMwari, Adam naEve, right from the onset, chivi chisina kutombopinda. Genesis 2 verse 17, vakanzi naMwari munofa zviro kwazvo, which means man was created a mortal being. Ezekiel 18 verse 4 inoisa pachena, mweya unotadza ndiwo uchafa. Kune vanodzidzisa kuti mweya haufi, amene kuti vakazvitora pai. Man is mortal, only God is immortal. Kana tichinge tazoponesewa, that's when God will grant humanity with the gift of immortality. But iko zvino izvi, the doctrine of the apostles inodzidzisa kuti munhu anofa nekuti akateerera izwirisiriro. Munozoverenga Romans 5 verse 12. Paul the apostle anotsinhira nyaya iyoyo. Nekuda kwemunhu mumwe chete chivi chakapinda, munhu akatanga kufa, rufu rukapinda, muvengi akagara pakati pedu. The doctrine of salvation, nekuda kwekuti munhu anga atadza, ende chakaita kuti munhu atadze inyaya yehondo huru iripo pakati paMwari, Jesu Kristu naDiablos. And hondo huru iyoyo, it's coming under the doctrine of salvation. It is because of this great controversy yamunoona pana zvakazarurwa 12 verse 7 to 9. Kudenga kwakava nehondo. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato ina vatumwa vayo, asi shato navatumwa vayo havana kukunda. Naizvo nzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga, naizvo vakakandirwa panyika pasi. Teerera munhu waMwari, hondo iyoyo haina kuperera kudenga, yakatransferwa ikauya pano panyika.
And it is because of that controversy that Adam and Eve were deceived and they fell. It is because of that controversy that sin entered. It is because of that controversy that death entered. It is because of that controversy that diseases are now part and parcel of our lives. It is because of that controversy that fear is now part of our daily bread. It is because of that controversy that hatred. It is because of that controversy that it is because of that controversy that one it is because of that controversy that normal. It is because of that controversy that you are suffering and I'm suffering. It is because of that controversy that Christ had to take on himself human nature so that he could come and destroy that which the devil had set up. Ephesians chapter 6 verse 12. Paul anobva here, hatisi kurwa nenyama neropa, but we are fighting against powers and principalities whose dwelling places are somewhere in the heavenly realms. Saka tiri muhondo vanhu vaMwari, ndo zvakadzidziswa naKristu, ndo zvakadzidziswa nevaapostoro, tiri muhondo. Ndo saka Paul akati naizvozvo chipfekai nhumbi dzose dzekurwa nadzo. We cannot afford kuvarairwa munyika yakaita seino. We cannot afford to sleep when the enemy is prowling around like a lion seeking those that he may devour. We cannot afford vanhu vaMwari kutambisa nekuvarairwa tichiedza mvura negumbo tichitambira maarena adiablos nekuti hondo iyi iri kutsvaga vaingaparadzi. That's the doctrine of salvation. Saka nekuda kwaizvozvo vose vakatadza. Romans chapter 3 verse 23. But Romans 6 verse 23. Chipo chaMwari chekungopiwa pachena ndiwo upenyu usingaperi muna Jesu Kristu. Doctrine of salvation. Dzidziso yavaapostoli maererano nekuponeseka kwedu. Chapter 8 verse 3 ya Romans. What the law could not do, in that it was weak, God sent his own son in the likeness of sinful flesh to condemn sin in the flesh. Saka Mwari aona kutatadza ende pachezvedu hapana chataigona kuita kuti tizvidzikinira kubva kumumvuri werufu, kuti tizvidzikinira kubva kumambura echivi, kuti tizvidzikinira kubva kuhonye yechivi. Vanzi Mwari akatuma mwanakomana wake akauya ari muchimiro chenyama, akaberekwa nomukadzi, akatadza, akaberekwa akatakura nyama yezvivi kuti atuke chivi chiri munyama. Saka anogona bedzi kutikundisa kubva pachivi chingatinetsa, anogona kukutakanura kubva kuma-addictions nemhando dzawo, anogona kukutakanura kubva panhema, anogona kukudzikinura kubva paupombwe, anogona kukudzikinura kubva pafungwa dzisakarurama, anogona kukubvisa kubva mumatope wanga wanyura. Ndi Jesu Kristu chete ndiye akatora nyama iyoyo nekutitambudza kwayo akaipfeka pamusoro pake akatuka chivi chiri munyama. You cannot overcome sin without Jesus Christ. This is the doctrine of the apostles, doctrine of the church. Ephesians chapter 4 verse 4. Kune kutenda kumwe nemuviri mumwe naMwari mumwe nerubhabhatidzo rumwe. There is only one faith. Ndo zvakadzidziswa nevaapostoli. Nguva yaapostoli Peter haana kutanga yake chechi, Paul achimhanya neyakewo chechi, James achimhanya neyakewo chechi. Sangano raiva rimwe nekuti kutenda kwaiva kumwe. Ngatisarege kunyeperana kuti zvakaita senhungo dzinoti umwe noumwe umwe noumwe umwe noumwe tozongonosa. Inzwai vanhu vaMwari. Jesus Christ himself declared himself to be the only way and door through which we can enter for us to end salvation. Hakuna zvinonzi zvakaita senhungo. Dzidziso inoti zvakaita senhungo. It's a doctrine of demons. Nzira ndeimwe chete. Nzira ndi Jesu Kristu. Saka hazvigoni kuti tiri munzira imwe chete iri Jesu Kristu anga aine dzidziso yaakadzidzisa akaisira vaapostoli. Nhasi topfanzuka. We need to sit down and think and ask ourselves serious questions. Takapfanzukira papi? Because the apostles were still one entity. They were still believing the same thing. They still were at the same baptism. Zvese zvavaita zvaiva zvimwe chete. Zvakarasikira papi? Kana tikagona kudaro, then we may know what we mean when we speak of one faith and one church. Zvakasarwa 12 verse 17. In the last days, John anoona the remnant vanenge vazosara vari vashoma vaichengeta mitemo yaMwari nekutenda muna Jesu Kristu. That is the church yakasiyiwa navaapostoli. Ukaona inodzidzisa kuti mitemo yaMwari haisina basa, ziya kuti haisi iyoyo yaMwari, because Revelation is the last book
rakanyorwa AD 95 by the last apostle to live, who was John himself. Iye aidikanwa naJesu Kristu akaoneswa mazuva ekupedzisira. Sangano rasara nevashoma vakasara vachiri kuchengeta mitemo yaMwari nekutenda kuti Jesu ndiye muponesi. But muchaona kuti tapfanzuka, vazhinji vatiza doctrine iroro, the doctrine of Christian life. 2 Corinthians chapter 3 verse 2. Hamuzivi here kuti imi muri mungadhi yedu yakanyorwa panze inoverengwa nevanhu pamunenge muchifamba, kureva kuti mafambiro edu neupenyu hwedu samaKristu zviri pachena zvinoonekwa nevanhu. Saka hakuna muKristu anofanira kuva careless. Ndo zvakasiya zvadzidziswa navaapostoli, ndo zvavakasiya vaudzwa naJesu Kristu. Pamafambiro enyu fambai sevanhu vakachenjera. Ephesians 5 verse 15. Murege kufamba samapenzi, kureva kuti inzwa hama yangu, iwe haugoni kuti haunei neupenyu hwangu, haugoni kuudza munhu kuti siyana neni naJesu tiri vaviri. Hakuna chinonzi muri naJesu muri vaviri, because uri mungadhi yakanyorwa inoverengwa nekuzikamwa navanhu vose, kureva kuti upenyu hwako hunofanira kupupura upenyu hwakarangwa naJesu Kristu. Saka pamene zvaungaite panzvimbo dzaunoshanyira unofanira kuzvibvunza, dai Jesu ari pano aigonera kushanyira nzvimbo idzi akatambanuka sakatambanukira kandoita kana ndiri kwadziri. Dai vaapostoli vari pano taigonera kudya tese zvandiri kudya izvi nekumwa izvi. Musanyeperana vanhu vaMwari. Go back to scripture and ask yourselves some very, very honest and sincere questions. You need to do some honest introspection. Dai Jesu ari pano aifamba here semafambiro aya? Dai Jesu ari pano aingaenda kucheche here uye aenda kupi? Dai Jesu ari pano aitamba nevanhu vakaisa sei nemhaka yei? Teerera munhu waMwari. Doctrine of Christian life ndo ichamolda nekudetermina our destiny. The doctrine of last day events ndo doctrine rekupedzisira. Tinotenda kuti Jesu Kristu iko zvino ari munzvimbo tsvene-tsvene, ari kutimiririra nekuona kuti zvivi zvatinoreurura zvabviswa mumarekodzi ekudenga. Vese vanenge vagamuchira Jesu mazita anonyorwa mubhuku yeupenyu. Jesu mission yake is to make sure that all those who will accept Jesus Christ, their sins will be blotted out as long as they are sincere and they confess of their wrongdoing. Saka kana achinge apedza basa iroro, ndo paakati kuna John chapter 14 verse 1 to 3, mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa, tendai kuna Baba mutendere kwandiri. Kumba kwa Baba vangu kune nzvimbo zhinji dzokugara. Dai kusaiva kudaro ndaikuudzai, ndiri kuenda kundogadzira pekugara. Kana ndaenda kundogadzira pekugara, ndichadzoka ndikutorei kuti apo pandiri nemi mugovapo. Saka kana achinge apedza basa iri rekubvisa zvivi zvavo vanoreurura nekumugamuchira samuponesi, ndo basa raaireva paaiti ndiri kuda kugadzirirai nzvimbo. Aireva kuti ndiri kunonyora mazita enyu mubhuku kuti muwane nzvimbo mudzimba zhinji dziriko kumba kwaBaba vangu. Saka kana apedza basa iri, ndo panonzi naPaul, Ishe amene uchaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, nekuti hwamanda icharira. Vakafa vari muna Kristu vachatenga kumutswa. Isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo tochingamidza Ishe mumakore, tichava nashe nguva dzose. Naizvo nyaradzanai nemashoko aya. Ndo panonzi naActs chapter 1 verse 11, imi varume veGarirea munomirireko makatarisa kudenga, uyu Jesu watorwa kwamuri sezvamamuona achaenda kudenga, naizvozvo uchauyazve nenzira imwe cheteyo. Ndo panonzi naTitus chapter 2, takatarira tariro inofadza nekuonekwa kwekubwinya kwaMwari wedu mukuru natenzi Jesu Kristu. Inzwa munhu waMwari, tariro yedu huru iri pakudzoka kwechipiri kwaJesu Kristu. Toenda kudenga for 1000 years, totonga nekudecide the destiny yeavo vakasara vari mumabwiro. Patodzoka after 1000 years, Jesu Kristu achiburuka tiri muJerusarema idzva, vakafa vasina kutenda muna Kristu vachimutswa, moto uchiduruka uchivaparadza nekusingaperi, nyika ichisikwa patsva. Johani obva atsinhira chapter 21 yazvakazarwa, ndakaona denga idzva nenyika idzva, nekuti nyika yekare nedenga rekare zvainge zvapfuura. Munyika iri hamuna kuchema, hamuna kurira, hamuna urwere. Johani akazviona. Inzwai vanhu vaMwari, it is very important and crucial that we find motivation and we find confidence in knowing that we are still on the right path. Tichiri pagwara chairo redzidziso yakasiyiwa naKristu. Aigamuchidza vadzidzi, akaigamuchidza vese vaizotenda. It is important for us to always ask ourselves, are we still within this very right path? Because tikangotsauka apa taakutenda dzidziso yemweya yetsvina, it is now the doctrine of demons yatinenge taakutenda. Dai Mwari akatibatsira, dai Mwari akatisimbisa, dai Mwari akaramba achitizarurira, dai Mweya Mutsvene akatsimbidzira zvinhu izvi mukati mehana dzedu nekuzvitsanangura nenzira ingatadzwa navanhu. Mwari atibatsire. Amen.
setai tasewai zapumuka kure ndingaona seninzira yekuwa mudanga ndirinzira upenyu uyikuna Baba asindeni ndirinzira upenyu uyikuna Baba asindeni ndatendere zwadenamo Mwari anondinzwa apo wazhinji wochema ndoziva senyidi ndirinzira upenyu uyikuna Baba asindeni ndirinzira upenyu uyikuna Baba asindeni kuna Kristu nzira neni hadichapumuki oniisa kuna Baba kumushawe mbiri ndirinzira upenyu uyikuna Baba asindeni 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 tichasangana kurwizi apa kune kupenya mvura yakanakisisa yava kuna Jehova unde twasangana iyo parwizi rwakanaka udenga twasangana nevanoyera pachigaro cha Mwari iyo pagombe perwizi rwakavira kuchena tichafamba nekutenda nguva dzese twafara unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari kurwiziro runopenya mitoro ticharasa tosunungurwa ngemutsa tokashira chiremba unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari tosvika nekukasika nerwendo ruchapera moyo yedu
ichafara ngeriyo rekutenda une tosangana iyo pariziwakanaka kunenga tosangana nevanoyera pachigaro chamwari unde tosangana iyo pariziwakanaka kunenga tosangana nevanoyera pachigaro chamwari tosangana nevanoyera pachigaro chamwari tosangana nevanoyera pachigaro chamwari